kuinda mberi sabata chairo ndo pano umambo hwaMwari. Toda kuona kuti Mwari pachake paakanga achitaura nezuva resabata rakatanga papi. Tiri pabhuku raGene chapter 2 pavhesi ra1 muchaona kuti Mwari ndiye muridzi waro, ndo pane hurumende yedenga. Hama dzangu dzinodikamwa, kana uri muverengi, uri munhu uchada kuponeswa, teerera nyaya iyi. Iwe neni tisipo, pasina kana chechi iripo, denga Mwari asika nyika yake achiosika chiswa chake chinoi munhu. Teerera munhu waMwari, verenga munhu waMwari. Inoti yes, denga nenyika zvikapera saizvozvo. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji hwazvo. Mwari akapedza basa rake nomusi wechinomwe, akazorora nomusi wechinomwe, akazorora nechinomwe, akadii futi. Mwari akaropafadza musi wechinomwe, akauita mutsvene nokuti wakazorora nawo raakanga asika nokuita iye Mwari. Regai ndikuudze hama dzinodikamwa, Bhaibheri rinoti iro Mwari wakazorora nomusi wechinomwe namba 7. Mwari akaropafadza musi wechinomwe, akauita mutsvene musi wechinomwe, pasina kana chechi iripo. Mwari pachake akazorora nomusi wechinomwe. Zuva raakazorora rinoi chinomwe, akauripa rimwe zita randinoda kuti mose muriteerere. Teerera uwe zita rakaopuwa zuva rechinomwe. In fact, vhiki kuti ive nemazuva manomwe, ive nemazuva 7, ndiMwari pachake wakaigadzira. Vhiki haina kugadzirwa navarungu, haina kugadzirwa navadzidzi, haina kugadzirwa nen'anga. Pachake Mwari wakagadzira vhiki ine mazuva manomwe. Zuva rechinomwe rakaopuwa rimwe zita. Pane Exodus 20 pavhesi ra10. Tega munhu waMwari. Vhesi ra10. Yes. Aiwa, vhesi ra10 inoti asi rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Zuva rechinomwe chiya isabata, possessive, raJehovha. Muridzi wesabata ndiani? Regai timbomenya zvishoma. Sabata harisi ravarungu. Zuva rechinomwe isabata raJehovha. Muridzi wesabata ndiMwari. Harisi ramaJudha, harisi ravanhu vokuIndia, harisi ravanhu vamunoti masavadha. NderaMwari. Nyangwe iwe ukarichengeta rinoramba riri raMwari. Nyangwe ukariramba, Mwari une chinhu chake chinoi sabata. Zvino zvariri rake ndiye wakazorora nechinomwe. Saka Mwari musavadha. Simusavadha rokutanga ndiMwari, no ndiye wakazorora pana Gene ari woga. Apedza kusika denga nenyika wakatozorora naAdhamu, nokuti Adhamu wakasikwa nezuva rechi6. Musi wechi7 shumba ndokuzorora, ndokuropafadza musi wesabata, musi wechinomwe, akauita mutsvene. Musabata wokutanga ndiMwari. Saka zvaariye Mwari, regai achengete oga. Hazvichengetere. Wakati pavo here kuti tirichengete. 20 ipapo pavhesi 8 yotirangarira zuva resabata. Wati pavo, haleluya. Takapuwavo chinhu chomukuru, takapuwavo zuva dzvene raMwari kukaichirangarira zuva resabata. Tega mukomana chapter 20 verse 8. Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene, ubate mazuva matanhatu, uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mabasa wako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo akaropafadza zuva resabata, akariita dzvene. Ndo pane chidhindo chaMwari, ndo pano rupfau rwaMwari. Shoko roti chirirangarira, shandavo 6 days. Ufanani naMudhara akashanda 6 days, rechinomwe akazorora. Mwana waMwari uchaponeswa, uchashandavo 6 days, ozorora nechinomwe. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Ndo mutemo wechina unoina Mwari, hausiwo munhu wakaina Mwari zorora. Pamutemo wechina
mitemo yose inofanira kusungana ipapo iri 10 ringazikamwa here zuva racho rechinomwe, nokuti Satani inhubu unoti harizikamwi. Kana oda kukurasha, haiwa hakuna zuva reblue, hakuna reyellow, ndati ringazikamwa here. Bata pana Luka chapter 23 verse 54 rechirungu Good News inoti it was Friday, right, and the Sabbath was about to begin. Ungarashika here nyaya yakadai muchirumu chitokotoko chakadai. Shoko rinotiro wakanga uri musi weFriday, Sabata roda kuvambadzikana nechishona. Wokugadzira Sabata roda kutanga. Navakadzi vakanga vabuya naye ndive naMaria vakavatevera, vakavona bhiro nomuisi gomutumbu wake, vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira namafuta, vakazorora nomusi weSabata vachiteerera murayiro. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Ndive nani vakazorora vakomana? Ndive naMaria. Saka Maria waiva musabata. Ini ndokashambara ndiri chitokotoko. Taimba Maria na Marita musi wesvondo, yeti vana Maria aiva masabata. Hama yangu inodikamwa, hakuna mutsvene mubhaibheri wawakaverenga kubva kuna Jeremia aiva masabata. Vaichengeta sabata, nyange ukati Noa, nyange ukati Isaya, nyange ukati Jesu pachake akachengeta sabata. Navadzidzi vake, inda pavadzidzi mukomana, vakachengeta sabata. Mbomira pana Jesu. Regati, okay, pana Jesu. 1 John chapter 2. Pa verse 6. Inoti 1 John chapter 2 verse 6. Inoti uyo unoti ndinogara naari unofanira kufamba akafamba iye. He who says I abide in him, right, ought to walk as he walked. Wachiwaire chirungu. Munhu unoti ndogara muna Jesu unofanira kufambavo sezva akafamba iye. Luka 4:16. Jesu waifamba sei? Wainda kuchechi ipi ari munyika ino? 4:16 tega mukomana. Akasvika paNazareta akapinda musinagoge nomusi weSabata sezvaaisiita akasimuka kuti arare. Rova verse 31. Jesu setsika yake asvika paNazareta akapinda muchechi nezuva reSabata. Haikona kuti kwai kaona Jesu waona Sabata kupenga, nokuti Jesu pachake wakapinda nezuva reSabata. Saka kuti tsanangura uchiti kudi raiva zuva chairo, nokuti ndorakazurugwa naMudhara, nokuti iye wakavuya kuratidza utsvene hwaMwari panyika. Verse 31. Zvino wakaburukira Kapenaume, raiva guta reGarirea, akasiva dzidzisa yeSabata. Wamuona here aburukira Kapenaume, vadzidzi akapinda muchechi nezuva reSabata, akasiva dzidzisa nezuva reSabata, nokuti ndo pane hurumende yaMwari. Hama dzangu dzinodikama, kana Satani angakunyengera pazuva iri usanyengegwa, nokuti zviri pachena sadhiraivha weterakita, hazvina kuvanzika. Vakakomboregwa vanoda kufamba samafambiro aita Jesu. Waipinda zuva Sabata rimwe nerimwe nomusi weSabata kusimbisa mutemo wechina. Vakakomboregwa vanochengeta mutemo waMwari. Jesu wafa akamuka. Bhaibheri rinoti vadzidzi vakasara vakachinja here zuva. Retega mukomana pana 13 pa verse 14. Mborova ipapo. Mabasa 13 verse 14. Verse 14. Ndivyo na Paula. 13 verse 14. Asiwo vakabva Pega vakasvika Antiokia paPisidia, vakapinda musinagoge nezuva reSabata ndokugara pasi. Verse 42. Zvino vakati vachibuda musinagoge vakakumbira zvikuru kuti vaparidzigwe zvemashoko iwayo neSabata raitevera. Vakadzoka here 44. Kwai vakati vachibuda muchechi neSabata kukai vakomana dzokai neSabata inotevera. Vadzidzi havana kuchinja zuva. Vakadzoka here verse 44. neSabata rakatevera guta rinenge rose rakaungana kuzonzwa shoko raMwari. Teerera unzwa vanhu vaMwari. Kana ukadzira naye inoti vahedheni vakanga vasina kumbochengeta Sabata vakatendeuka vakachengeta, pakava nomufaro mukuru. Hama dzangu dzinodikama, kana pane nyaya inofanira kuzikamwa nyika ino isati yaparara, mutemo wechina, kana ukakona kuuwisisa
chisa itachidzoke kuti wakanyora mutemo 10 ndiani urova Deuteronomy 4:13 kana 12 inoti Mwari wakataura ari mumoto hamuna kuona kuti wakanga akadi vakanzwa inzwi roga 13 ipapo wakadudzira sungano yake yakakurayirai kuti muiite iyo mirayiro ine 10 akainyora pamahondefa 2 amabwe. Haleluya sangana. Ndoda kuudza amai inoti kama Bhaibheri inoti kuputsa mutemo umwe waputsa yose zvino kuti yenyikwa ne10 sabata risipo unokwanisa noupi vakakomboregwa vanodzoka kuzvinhu zvaMwari nokuti mutemo haishanduki pakanyora Mwari panoramba pamire vuyamakiwa. Ndoda kuti muone hama dzinodikama kuti sabata rinokosha takarichinjigwa namatsotsi vaparidzi madzenga vakachinja mitemo vaparidzi vakauya nemharidzo dzavo dzimwe dzokuda vakadzi dzimwe dzokuda mari dzimwe dzokungofara ngoe mukuru izvo iwe hausi munhu wamufundisi hausi munhu wechechi uri munhu waMwari. Mira kuva munhu waprofeti ive munhu waJesu unotevera shoko raJesu.